program, remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. 2018 is an election year, and most of our programs, they will end up being election programs where we are covering a lot of activities that will be happening throughout the country. But bearing in mind, we will never forget our viewers, whether you like sport, politics, Christian programs. We try by all means to bring all the guests in the studio that can talk about the programs that I'm talking about. And as usual, kwatakabva ukwave kure hatingati torasa vateereri pamwe nevanhu vanoona zvirongwa zvedu nevamwe vatakatanga navo kuita zvirongwa. Gore rakapera 2017 muri kuyeuka nyaya yemuprofeti akanetsa kubudiriro Prophet Mateo avo vakabuda nenyaya yemurume ane video yatingati yakaenda viral yakanga achidhonza mazinyoka maviri. Takambovaudza kustudio takataura navo nepamusoro penyoka iyoyo. Takati madzibaba mugotigirawo murume uyu, asi vanoti murume uyu pari zvinezvi ave kukwekwe zvinhu zvake zviri kufamba zvakanaka. Asi tati aiwa regai timbodzosa Prophet Mateo timbonzwa kuti basa raMwari riri kufamba sei. Prophet Mateo, aiwa ndinotenda kurova kudai. Aiwa ndiriko ndiriko kupi kunonzi ndiriko zvazviri kuita mukoma tapfumanei kubva basa richitanga kana patakabvira tidzoke kumashure. Basa raMwari riri kungofamba anditika ende riri kufamba richikura. Saka kukura kwariri kuita ikoko ndo kune nyaya muchiona muchitishevedza kuti chimbouyai tinzwe kuti zviri kufamba sei. Munoza zvoita vatambe bhora vatambe anenge ari mufomu then kana apera anozokodhisapia hachazikanwa saka tenda kuramba tichimonita kuti vanhu mafeki here akangoita kahwani here ndobva vaita ndobva adhisapia. Ndotenda handitika mukoma tapfumanei kutaura chokwadi kunoti basa parava tingati from 100% ka iko zvinozvi tadarika pa 96 because basa riri kupota richidi richikwira nokuti chinonzi baba Mateo handidzore tsvimbo. Kutumwa kwandakaita akuchinje ndikuramba ndichiita basa ende wazhinji ndiri kuona wari kupupura ende wazhinji vari kubva vaenda kunotaurirana kuti varume murume uyu tinofana kugara tiinaye zvokuti kutaura kwandiri kutoita ndiri munhu anenge achitochengetedzwa kuti kozvino tikavasiya zvingafambe sei nokuti izveni vese vateereri vanogona kuteerera panapa chavanotsvaga kuyambuka kuti komunhu waMwari kana tanzwawo nezvake konesuwo hatingayambuke here. Tine wazhinji wari kuyambudzwawo nenzira nokuti chinhu chokutanga tomboti wataura nababa Mateo kuti unoda nzira dzokuti uyambuke. Pano zvinhu zviviri zvakataura Mwari uye zvinhu zviviri zvatinoziva tese sewanhu kuti chese chinhu chinowana munhu anenge achichitevera akanaka, chimwe chinowana munhu anochiteera akaipa. Ari mazona saka basa redu iri kana kuti basa rewamwe wese waripo hakuna munhu asina muwengi. Even kana imi baba tapfumanei munhu ari kukuteverai ari mazinzwisisa. Saka nawo iripo ndeyokuti Mwari havana kukanganisa kunge wachiti pakati penyu panomuka naJeshua, pakati penyu panomuka wana Moses, pakati penyu pomuka Josefa chaya akatengeswa uya. Nokuti nyaya kutotengeswa iyaya yaitoreva nhoroondo yokuti Mwari varatidze ukuru hwavo. Vani mazona nokuti munhu anokupandu even vazhinji vari kutaura nezveuroyi kana kuti vazhinji vari kutsvaga kuti ndiani ari kuzviita aka zvinototangira pahama yako nomunhu waunenge uchishanda naye uyu kana kuti munhu ari padhuze newe. Ndoshamisika vazhinji tabirwa haubirwe nomunhu wokure. Mbavha ndombotanga yapinda mumba mako yoona kuti chandingazotora manheru chii muri kuona. Saka mbiri kana kuti basa raMwari hatisi kuti tinoti tipembiri mashandiro yatiri kufamba nayo senhano dzamunopota muchitishedza kuti mapapi mapa. Ndosaka muri kunzwa maredhiyo achingotaura baba Mateo kuTV baba Mateo zviri kureva kuti nini kuti ndizonzi nini handichaita basa
zvakutoda nguva yekutenga ini ndichinzi Mwari vanditora nenguva yangu, asi kana ndichiripo vanhu ngavapore. Tinombisa nyaya yekupora pasaiti timboni pane nyaya yemataura yekuti paunobirwa izvinizvi ukatarisa kushamwari dzedu kuhama pane nyaya iri kunetsa yekuti munhu anenge achingoti mbavha yakapinda mumba mangu ndakabirwa TV apo pene svondo mungonzwa senge mazana anotumira kapa mawhatsapp apa akomana ndandakarara ndamuka TV hamusisina mudhening mumwe munoisa paFacebook ndandakarara TV hamusisina vanhu vangabatsirikira ava. Ndinotenda mukoma tabvuma nei. Kazhinji kana tichibatsira vanhu vari kutambudzikawa isu hatina dambudziko ratinosiya. Kune dzimwe nzira dzandisingakwanise kuti nditaure pano asi ndichareva nokuti kazhinji hakuna chitema chinodarika kubira munhu muri kunyatsopateerera. Kana taakuzoita zvatinoitawo isu sevanhu vanenge vane basa ravo tinoziva maitiro atinoita. Ndosaka muri kuona vazhinji vachiuya kubudiriro uku tinosangana neivavo wakabirwa, vamwe vari kutsvaga mbereko, vamwewo mabasa zvakasiyana kuti unogona kutora dhigiri asi basa hauna. Nokuti chinoita nokuti mweya wasatani wakabata munhu, even wakandibata mweya wasatani munoziva vanhu ivavo vanofanira kuti wabatsirwe handiti. Ndosaka muri kuona inini ndiri kubatsira zvinhu zvinenge zviripo zviri kunetsa vanhu. Munhu wakaenda mudziko ndabirwa handiti watoya zvakafanira munhu aenda kuchipatara akakuti ndiri kurwara nomusana handiti kune injection yacho yemusana ukati musoro kune iriko uko hakuna chisiko kune zvese nokuti vanhu vazhinji zvakafanira munhu abuda kuenda kuAmerica anenge achida kutotengawo ndege kana motokari kana ta bhizimisi asi nokuda kwamamhepo kuti kozvo zvaari kushanda ari kushingirira mubhizi manje kuenda kumakuva muchitaura. Saka isusu ndipo isusu tiri pabasa redu takapirwa zvipo zvokuti tinonge tichiita basa redu rokusunungura vanhu wakadaro ava. Tosaka makaona Daniel paakakandwa moto mugomba reshumba akajwera kune zvinhu nezvinhu nokuti basa redu isusu tinofanira kuriita maringe nedambudziko rinenge rine munhu. Okay, saka tingati senyaya ndataura yevanhu vari kubirwa ava zambuko riri kuno. Aiwa mukaona munhu asingauye kwababa Mateo ndinofunga kuti akanonoka kunzwa nezvangu. Okay. Nokuti iwo matambudziko ekubiwa hatiawerenga. Tinenge takutoti kana taita basa paivo ambavha vaya nevanhu vavo vanongouya wese taita basa anomunyatsopateerera. Nokuti vanhu isusu takamirira uko hakuna chisikoku kune zvese muri kunyatsopateerera dambudziko rako rese tinoshanda zvese zvikunetsa vanhu. Okay. Ndotenda. Saka vanhu vanouya uku ndeve kuchechi kwenyu here, mapostori here anobva kunzvimbo dzakasiyana siyana kana kuti munhu anongoni dambudziko chete anongoti ndakuenda kwaProfeti Mateo? Zvazvinoita mukoma tapfuma nei toda kuti tibatsire kunyange wateereri wari kunzwa tichitaura panapa izvozvo. Zvazvinoita ndezvokuti ndambokupai muenzaniso wokuti mukanzi apo pane kiriniki apo hapazonzi anorwara nomusoro chete. Kiriniki munofanira kuziva kuti inobatsira chero munhu wese dambudziko rani. Isu sevanhu vaMwari kana kuti isu sekutumwa kwatakaita wazhinji vanouya kwatiri isusu ndiwo vari kutambudzika nevanhu vanoda kuti vashedze kunamata. Nokuti ndomboshamisika nevanhu vanomboningina vanofona fanike vokunze kwenyika uku baba tiri kutambudzika baba tiri kudii. Seikoko kunyarara kwanga ndakaita kune miteuro yatinenge tichiita sevanhu vebasa. Hatingotanga kungoti tiriita basa kwete paripo pokuti tinotombonyarara masinzwisisa tichimboenda kumbononamata kuti Mwari vatipe basa nokuti kazhinji vanhu vese vari kuteerera kunyange vari kunzwa. Ndinofanira kuti ndikangoturika rwoko chete kunyange ndisina tsananguro usina chawanditaurira uchingobva pandiri kana kutsika nzvimbo yandingori unofanira kunzwa something kuti pandasvika apa pachaita. Okay. Handi makanzwa Mozisi akanzi kumura bhutsu dzako nokuti nzvimbo yasvika itsvene. Nokuti pega pega panonzi pari kuitwa basa usati wamboona inini usati uchiri kunzwa uku kunyange usina kundiona uno zvinhu zvaunofanira kuenda kunopupura munyika kana kunyange kuno vanhu kuti varume pandakasvika nzvimbo iyaya ine zvairi
Okay. Muri kunyatsopateerera. Saka ndipo pane nhoroondo nemibvunzo yamunenge muchibvunza kuti baba zviri kufamba sei. Ini semunhu manje handina basa nekutaura kuvanhu kana nhengi nekuti Jesu kunyangwe paakauya wazhinji wakanga wachitaura. Animazona paya pakanzi Petro naJohani wapinda vachiona munhu akaremara achikumbira animasinzwa achipema vakanga vasina mari. Asi vakangoti haisi hatichakwanisa kuti nekuti mari yacho hatina. Takungokusumudza kuti usumuke udi ufambe. Muri kunyatsopateerera nokuti isusu sevanhu wakatumwa manje tinofanira kuti basa redu harisarudze munhu tinechiti munhu wese ngauye neproblem yake. Okay. Mataura pamati munotomboendawo kunonamata handiti muchito kubva ikokomba matosimbiswawo kuti ndai munoita basa raMwari rakanaka. Takatarisa mumapepa nawo mune maredhiyo tinombonzwa nyaya dzekuti profeti ningi varepa, profeti ningi varepa, profeti ningi varepa, kunyanya vechipostora. Chii chinomboitika ipapa? Imimi ndimi pamwe munombosaka pamwe shamwari dzenyu munomboonana ikoko. Chii chinomboitika chinozoita kuti kamwe ikako kaite sekasvikiro kuti vakadzi kana vaine matambudziko vanopedzisira vaakutyawo zvakare kuenda kunobatsirwa nemadzibaba? Ya ndinotenda nekutaura kwenyu. Zvazvinoita ndezvokuti wanhu waye wanonzi warepa waye kunyange wari waprofita kana kunyange wanhu warepa. Mwari haatirepa munhu. Okay. Zviri kufunga kwomunhu nokuchiva kwaanenge adi aita nokuti munhu wacho zvinoita wanhu wenyama wanochiva nokuti kurepa hakusi kumapostori chete. Majera akatozara nevazhinji wakarepa. Ini kana ndichitowatarisa wanhu waye hatingawati munozviita chipo chaMwarika hachibve pamunhu kuti nokuti aita cheupombwe. Munhu ega ega achatongwa nemabasa aaita. Munyatsopateerera kuti imi mune yenyu ini ndinani. But kungoti mabudiro azvinoita kuti warepa zvinoti mhosva inofanira kunangana newe nokuti waita kuchiva konyama asi chipo chinenge chiripo pamunhu iye achibve. Munyatsopateerera achibude zvokuti kana ukatomuona ari mujeri akakuturika kana ane chipo zvecho unopona zvokunetsa kuti takanzwa kuti kurepa ndekwenyama. Munyatsonzwisisa? Okay. Kana wanhu waakutaura manje zvakaita isitoti hauna brain hauna pfungwa. Okay. Kana uchida munhu unotanga wamusisa shoko rokuti unomuda kana wamuda mowirirana handiti kwete kuti unozoda ndovanhu vari kunyangadza chipostori chaMwari kuti warepa izvi hazvitaurike mhani izvi kurepa ndokomunhu nokufunga kwomunhu haarambidzwe. Hamuna here mukatata isusu majournalistika tine gurupu ratinoti WhatsApp gurupu redu ratinoinvitana tichijoina tichipanana maadvice kuti zvakadai. Imi semaprofeti hamuna here renyu remadzibaba WhatsApp gurupu rekuti vakomana ikona kuite kune munoona zvinoita zvandakadzidza vanhu vashandiri vazhinji wanoita chiprofita vane makwikwi asina kumira zvakanaka. Kana chiti makwikwi mukoma tapfumanei munogona kukanganisika kuti muri kuti chinamato chakasiyana here. Makwikwi aripo ndeyokuti vanotoziva kuti kuna nhengi voziva kuti kuna nhengi voziva futi kuti kuna nhengi. Muri kunyatsopateerera kutumwa kwavanenge vakaita ndokokuti mumwe nomumwe ane akapirwa zvakanyanya kudarika mumwe. Saka kazhinji zvamuri kutsanangura kuti tofanira kuita nhengi WhatsApp group redu rokuti isusu tichitaurana zvinezvi izvi handifunge kuti rinowanika ringawanike riri muchechi. Imi munofunga kuti zvakafanira izvozvi nembiri yandinayo nokuponesa kwandiri kuita wanhu. Muri kunyatsopateerera wazhinji nokuti uchaya munhu ari wokuRoma pamwe aita dambudziko rokuti afamba kumaprofita akawanda kuchauya mumwe munhu weimwe chechi animazona sekuyambutsa kwandikuita wanhu animazinzwisa wanhu wazhinji unokonzwa baba Mateo ndizoka nokuti wanhu hawateerere zvakaipa zvokuti munhu unoda kutaura kuti chakati ndizvo munhu anoenda paayambukira wogara futi padi. Saka izvozvo zvinomutsa godo kuvaprofita zvokuti iyo nyaya iyoyo tikada kuitaura rinogona kudokuvira zuva maringe newaprofita washoma vanowirana 2-3 but kuti tichaita gurupu muno muZimbabwe rowaprofita ivo achinzwa kunzi uyu ndiye akanyanya achiti ukaenda budiro kwenyu ukaenda Glenview pese pane open space pane muprofita wake nevanhu vake muprofita nevanhu vake mukuzoona manje but zvavanozoita vana vedu vai manje wanozoita nyaya yekuti isu zvedu pabasa raMwari vaiva vana vamunoona vakaita tumagurupu wai wana wadiki zvokuti ukada kumutsa gurupu munozoita gurupuka rinotaura zvakawanda nokuti wanhu chinoita kuti samutse gurupu
wanhu kana towaprofita waye kana kuti vanhuwo zvavo vanenge vakuzotaura kana pamusoro pezvangu zvakanaka kana zvakaipa ndizoka zvinoita kuti basa raMwari racho risaende kumberi. Handiti sekutaura kwandaita patatanga program kuti ayo tikuziva kuti 2018 nyaya dzakawanda ndedzematongerwo enyika asika hatingakanganwe kutenda Mwari. Ndosaka tati ayo regai timbounza madzibaba Mateo timbotaura nawo nenyaya dzechitendero uyewo nemabasa avari kubata mbiri yavo ichisvika kumativi mana. Madzibaba Mateo, tingati iye zvino izvi matambudziko ari kunyanyouya nevanhu kwamuri ndeapi? Zvazvinoita ndezvokuti kazhinji ndichibatsira wateereri avo wari kunzwa tichitaura nhau dzedu panapa. Kwababa Mateo kuti titaure kuti kune matambudziko ari kuuya ndingakunyepere ndi kwababa Mateo ndiwo senda yezvinhu zvatadzikwa newaprofita wazhinji wachizoya wachiti munhu waMwari tikatadza kupona pano isu hatichafamba. Saka zvinoreva kuti matambudziko mazhinji ari kubata wanhu kubvira kumakenza mamwe maproblemu yokuti unonyatsoona kuti munhu uyu nyama yake haichaita. Semunhu wandakaona Mwari mwezuro anga akapunduka kumeso kudai akauya newabereki wake nomapurisa wachiti munhu uyu anzwa, ndikawabvunza ndikati imi muri kumbobva kupi? Mainifomu yamakapfeka mazwanzi aiwa iyi hama yedu ndizoka. Ndikati kunoku hakuna mugandanga, kunoku ndoko munhu waMwari munofanira kubvisa zvinhu zvenyu kunze uku. Ani muri panzwiza iye zvitara kwandikita wakauya wachipupura Mwari mwezuro iye akauya ani munyatsopanzwisa mapunda yamuchaaonaye kuchipatara akaenda matsamba akauya nawo akaaisa apo tikati aiwa kuna hakusi kuchipatara kumunhu waMwari akatumwa zvokuti kuwawinza pano wachipupura kana mega munoona ari kubuda ganda nyowani asi akataura anoti apfuura 16 years aine denda ripi kuzvipatara anenge aenda ani mazona. Saka kune nhau dzokuti wazhinji kunyange waprofita vari kurapa vanhu ini ndinowanza kukurudzira kuti kune matenda ekuchipatara kune matenda ekuti unoenda kuchipatara but ari yechiwanhu ani mazinzwa ari yekuti wakashereketerwa nehama dzako ani mazinzwa zvasiyana kuti kune zvinoshandwa kuchipatara ivo wakuchipatara ndonyatsokuta kuti izvi chitomboendai munoona baba Mateo ani munyatsopaterera. Saka kune nhau dzokuti wazhinji wanonamatawa newazhinji isusu tinoti zvinhu zvese zvine direction kwazvinoenda munyatsopaterera ipapo. Saka nauya ndikutsanangura ndeyekuti unogona kuti iwe uri kuAmerica ndizoka uri busy kutsvaga mari asi kunoko manjeka mbiri yekuti waenda kuAmerica vazoziva kuti iwewe kuAmerica kwaurika waenda kunotsvaga vanoti wapfuma ari muri vaona manje. Saka matambudziko aunozosangana nawo uri ikoko manje akawanda wabata pfuma ichashanda waronga chakati hachina kwachiri kudinai kwachiri kuenda. Saka tinechiti even uri kuAmerica uri kunzvimbo ipi unofonera baba Mateo, baba ndodi isu tine nzira dzedu dzatinoita nekutumwa kwatakaita kuti nyaya iyi inofanira kuti iitwe zvakati ani mapaona kuti wazhinji wapone nokuti izvo tikatarisa wazhinji wari muno muZimbabwe wari kutambudzika futi ari masinzwiza ezvi ndikunzwa muchiti kune zvematongerwo enyika egore ra2018 ndizvoka isu ndisi tinoita minamato mizhinji yekuti even nyika iite zvakanaka nokuti pega pega patinoita minamato tinotanga takumbirira nyika yedu even ndosaka muchiona kuti kunyange ana chiremba wanotanga waenda kunonamata even kana paye vane nzvimbo dzawanoenda kunotanga wakumbira Mwari waenda wakumbira Mwari wapedza kukumbira Mwari kuitira kuti kana kunyange uchirwara nemararia wakapirwa mushonga wemararia wobva wapora. Pane nyaya yemataura yandofunga kana vanhu vari kuona inogona kuvafadza nyaya yekuti imimi munhu akauya nedambudziko mamuona mamunamatirawo haangauyewo dzokera musina kumunamatira mune here pamunotosvika muti Robert apa enda unoona ana chiremba kuchipatara harisi rangu basa ndinotenda nokuti zvazvinoita mukoma tapfumane iyi nhau yandoda kukutaurirai kune matenda yatinonyatsa kuona kuti aya matenda anda echipatara tinotokuudza kuti chimhanya pakiriniki apo ndizoka ndokuziva mamwe matenda yekuti unonyatsoona kuti aya achada chipatara tinedu masinzwisa anorapika ipapo masinzwoka ndokuziva mamwe atinonyatsozoti zvichada svondo rese izvi tinokutaurira ndizoka nokuti chinonzi ndosaka muchiona kuti baba Mateo vachingoti baba Mateo vanhu wazhinji vanofunga kuti baba Mateo munhu mukuru sitereka chikuru chiri pandiri chipo muri kunyatsopatera zvokuti kana ukanyatsotarisa soro nyatsoti zviyo muri munhu ane chipo muri nyatsopanzwisa ipapo. Saka chipo chiya chiyamanjeka chiri pandiri ani muri kunyatsopaterera. Saka zvachiri pandiri manjeka
ini ndinofana kushanda nechipo ichocho chichibatsira vanhu zvakafanira munhu ane chipo chebhora vazhinji vamunoona vasingamakike chipo saka izvozvizvi mukatarisa basa redu riri kutonyanya kukura zvokuti kuti ndioneke musamuchiona kuti dzimwe nguva kuno kumunozoita kundishedza inyaya yekuti uko handioneke basa racho rawanda ranyanya ani mazoona manje ende vazhinji vari kuti ndikaita basa vari kubva vaenda kunokokana manje kuti uyayapa ani mazoona saka zviri kureva kuti basa racho riri kuramba richingoenda mudenga ani mazonzwisa ini ndinoda vasingatende ivavo ndova ndinoda inini kuti ndikavaitira minamato yangu munozvinoita kana munhu akatumwa akangoita munamato kana kungotsika iwega ndoonotaura kuti ndakavaona baba ani mazoona saka basa redu riri kufamba zvakanaka mukoma tapfumanei ngatiti imimi semunhu anobatsira matambudziko akawanda wanda mune nguva here yekuti vanhu vazara pakereke mumbotaurawo shoko raMwari kana kuti kungosvikawo sikonzi ndakubatsira ndakubatsira pane here svika pakuti nhasi kana kuti sesheni inei taakudzidzisa word shoko raMwari zvazvinoita mukoma tapfumanei ndezvekuti isu tinotodzidzisa kutobvira kuna Genesis uye tichinyatsotaura mafambiro akaita Adhamu naEvha nemasikirwo aakaita kusvikira parudzi rutatu runotera kuti Abrahama, Isaki naJakobho kunyange kusvika kuno zvakazarurwa kwainoti ameni muri kunyatsopateerera nokuti tikataura kunyange Jesu achiuya achiedza kuti ataure basa raMwari haana kutsanangura kuti ndini wokutanga even bhaibheri takarivhura hasi munhu wokutangawo kuti ndiye akatanga kumutsa vanhu even Eria naErisha paipa wakanga vachitaura Eria akuenda Erisha anokumbira kuti ako mukuru Eria ataura kuti ndikakupewo zvinhu zviviri kana zvitatu ungadei zvikanzi ini ndiri kukumbirawo zvanga muchiita izvi even Soromoni kana kunyange paakanzi unodei kuti ndikupe zvinhu zvitatu kana zvina akangoti ndoda kukumbira uchenjeri akaziva kuti mukuchenjerawo munhu womune zvinhu zvese muri kunyatsopateerera isu mukatitaura nezvokufundisa tisu wanhu wokuti kana mukatipa stage yekuti tinofundisa even kana pano kunzi munondisheedza kuti nditaure bhaibheri ko ndinomirirei ndokubasa kwedu muri kunyatsopateerera ndosaka muchiona kuti kana kunyange zvigure chaizvo zvichitamba kuna anoimbira kuna anodii hati munyatsonzwisa saka izvozvi kana medu muchechi tine vanoparidza futi wokuti kunyange ndisati ndasvika mukavanzwa vachiparidza moti pamwe baba Mateo vacho ndivo vauya tino vanoimba muri kunyatsopateerera zvese tine zvese zvokuti mukatarisa kuchechi kwangu kunouya vaimbiri vakawanda wazhinji wanouya vamwe vanenge vachiimba sesuto yandakapfekai muri kunyatsopateerera kana uri munhu akatumwa unotora perfume pfa sutu bwapa chipo aiwa chipo changu hachisi chetsvinaka ini ndakadabvunza kamumapinda kuti kompostori uyu akachena so tajara kuona yakamakaaiwa muchifamba manga muchitaurawo mapana ino handisi muprofita wamubani ndinowerenga bhaibheri muri kunyatsopateerera rokuti tikariwerenga apa rinotaura kuti zvakati nezvakati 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 ndo zvatinoteera izvozvo kana mukasvika kujerusarema kwangu ndakawaka wazhinji wanenge wachipinda imomo basa richinyatsofamba zvakanaka uchifurwa nomhepo kana bhaibheri racho ringapinde kana kupona kwacho kunopinda ndosaka makanzwa Jesu achita kuti kwaiparidzwa mumasinagogo mumabhilding akavakwa Jesu haanamboparidzira mudondo kwaakaenda kudondo kugomo chete achitanga kuenda kunotora masimba achiudzwa naMwari achibhabhatidzwa naJohani paya handiti tichidzokera kuti pabasa renyu tomboti inini ndine zvandinazvo problem yangu yandinayo ndoda kukuonai secret kune mamwe mapentecost vanoti 1-on-1 kwenyari kwere bhoza handiti uzosumudzwa kapa akazara vanhu kunzi wewe Robert wazoda iso ndoda kasecret ndokawana here ya zvazvinoita nenge kungoti ima handikwanise kukuvhunzai munogona kundibvunza ndinokwanisa kukuvhunzai asi handigone kukupindura ndosaka ndati handikwanise kukuvhunzai nokuti tikatarisa 1-on-1 hamene mubhaibheri ndakaishaya irimo here aiwa inini ndikubvunza zvandinoona zvazvinoita ndezvokuti 1-on-1 yenu 1-on-1 iyaya
inoitwa nevaprofita vazhinji kana ini ndinoita inonzi 1-on-1 yaya 1-on-1 chipo chinotara zvake muprofita chokuti huya secret uchida ndizoka uchida nokuti zvakafanana izvozvizvi muprofita anoda kudhiraivha motokari muprofita anoda kudi ndizoka kana bhachi ramuri kuona iri rinobva muimba yaMwari ndosaka makaona kuti zvipo hazvina kutanga nhasi. Petro paakabvunza Ananiasi paya achibvunza kuti iwe zvipo zvomunda watengesa here munda, vakanga vakamura zvimwe zvipo muri nyatsopaterera asi vakafa muri nyatsopaterera. Saka zvipo zvinopirwa vaprofita zvagara zviripo munyatsopaterera ipapa. Even waterere wesawa wanotaura kuti kana wari kunzwa izvi ndichitaura kana usina chipo chaunoya nacho chemutungamiriri muimba yaMwari zviro kwazvo haukwanise kubatsirikana munyatsopaterera ipapa. Nokuti chipo chagara chingoti kunyange wakaenda kumuprofita kana ukaenda kupi chiriko kana kunyange munyika muno mune tax muri nyatsopanzwisa. Saka inonzi 1-on-1 iye inoitwa nokuti vazhinji wane masikireti avo, vamwe vazhinji vada kutaura nyaya dzavo. Pane dzimwe nyaya dzokuti hadzitomboda mweya, dzinongoda kungotaurira munhu kuti kana waenda inoita zvakati nezvakati nezvakati. Kuna vamwe vanongotsvaga kuchenjera kwatiri. Kuchenjera kunodiwa muri nyatsopanzwisa. Pane kuchenjera kwomweya ndokuziva kuchenjera kwenyama. Isu tine zvese takapirwa kuchenjera kwomweya, kufunda chako takaenda kuchikoro muri nyatsopatera chipo ndobva chagara. Saka kubatsirikana kwowanhu ndosaka muri kuona wanhu wachiti kwa baba Mateo atibve tiri kuenda kupi tinobatsira panyama zvese nepamweya. Zvakafanana munhu anoswera achinetsa murume kuno murume anda kunetswa woswera panzi ndikaenda kunoona madzibaba murume akunetsa unomudza kuti mwanangu kana waenda kumba dzidzawo kunyarara uchibikira murume zvimwechira zvine murume wokuti dzidzawo usamhanye mhanyoko gara mumba muchidanana ani mazona manje zvezve hatingati tinenge tashandira munhu kumupa njere nokuti anenge achimhanya achifunga kuti dzimwe nguva haana kuroiwa but iye ndiye problem. Mufungo wamo hamuna chinhu bureni dzinodiwa kutembenge uchifunga. Saka isusu tinobatsira zvese ani mazona bhaibheri tiriko kubatsira panyama nepamweya zvese muri kunyatsopanzwisa. Saka tiri vanhu vaya vanenge vachiumba nyika zvokuti kana tikatisa muno muZimbabwe muchiona dzimwe mhosva dzisingaparwe tinenge tichitaurira vanhu kuti izvi hazvidiwe mwanangu izvi zvokuti ube izvi handiti itai zvakati. Saka dzimwe mhosva so dzinoita shoma zoti achitokumbirawo kana nyika ino so vaimbofanira kumbopota vachitomotipawo zvipo pai vombotinyorawo pai kunzi awa waprofita chimbovapaiwo zvipo apa vanogona basa. Madzibaba mati ngatiti inini ndinorarama nekuba handiti ndouya kwamuri ndichiti madzibaba ndiri kukumbirawo kuropafadzwa muchipo changu chekuba munoita sei? Aiwa ndinotenda zvazvinoita nengi tikawerenga bhuku kana kuti nditaure zvamunoziva. Chipo chekuba hachizi chipo mweya wakaipa munyatsopaterera mweya wakafanana nedhimoni wokuti ipo pai panguva dzekuti iye anoda kuba kana dhimoni iroro kuba risina kumubata haatoba munzwisise. Asi kuba anogona kusumudzira injini kana yetirakita akamhanya nayo asi panguva dzamunongomubata chetega kuzomutisumudza futi muri 6 inenge yakurema anosana manje. Isusu manje tinoshandura dhimoni. Ndosaka muchiona dhimoni kana ukariburitsa roti ndaenda mangwana futira kana manifesto ndaenda handiti rinenge risina kuenda kuti nhasi rambouya robva rati raenda kusura mangwana rauya robva rati raenda mangwana acho robva rati raenda. Asi mukazotarisa munhu iyeyo kunzi dhimoni rezvechikwadi raenda chipo chaanogamuchira unotozonzwa wamuprofita dzimwe nguva ane chipo chendimi. Saka chipo chokuba chiya hachizi chipo toti mweya wokuba wakaipa tinoushandura uyawe ndipo munozoona akufambawo nemotokari ane makambani nokuti Mwari vamuropafadza padhimoni rokuba kana kuti pamweya wakaipa wokuba chakanaka. Muri kunyatsopaterera here muri kunyatsopanzwisa ipapo ani makaona zvakaita sauro panguva dzaiuraya vanhu asi mweya wakamurova arohwa nemweya akatadza kuona asi Mwari ati ndiwaiponda vanhu akanga amukristu. Saka Mwari zvavanoita vanoshandura munzwisise vanoshandura chakaipa chive chakadi chakanaka. Ngatiti pane vateereri vari kunze kwenyika ungave muri muAfrica ungave kuEurope kuAmerica kana kuAsia
vachida kubatsirwa namadzibaba Mateo vanoita sei? Zvazvinoita ndezvokuti kare kare kwaiva nenhume dzetsamba. Taimboti dzimwe nguva isimuzo takakurira kumusha, waitonzwa paye tsamba dzaiuya dziri kana hameno ma1000s. Onzwa chimuti ndiripo, mwana wacho ndibva ndatambira tsamba. Mumwe wabva wataura kuti ari uisi chibhodho ndiripo, handiti tsamba yanga yakanyorwa. Iko zvino kwane tekinoloji dzemakombiyuta tinotaura kunyange pafoni. Ndizoka soro mwangobata nhamba dzababa ndinogona kukubatsira kunyange pafoni apa. Baba dambudziko rangu ndirakati. Kwaye mwari wacho muri kumbomuona nemhaka yaachitaura newaprofita. Saka mwari ari panzvimbo kunyange yauri. Chinhu chese ukachiita china mwari mukati chinobuda zvakanaka. Usade kuita chinhu nouchenjeri hwenyama yako. Ndosaka uchiona vazhinji vakafunda vari kungotenderera ndodzambavha dzamuri kutaura idzi. Munyatsopanzwisa. Saka nhau iripo ndeyekuti kazhinji tanga waenda kumunhu waMwari, kana ukange uchienda kuchikoro uenda kumunhu waMwari wapasa, uenda kumunhu uchivhunza kuti saka ndochidii. Munhu waMwari anokutsanangura kuti nguva ino manje basa rako riri kunzi kuAmerica. Iwe chitomhanya unoporesesa mapepa, utona hanedza. Haikuna kumanikidzira chinhu chisiri mauri kuda kuchimanikidzira. Saka tekinoloji dziriko ndodzokuti kunyange ukanzi uri kuAmerica uri nzvimbo iyo ingati kutongobatsira vanhu vari muno. Mumwe handina nguva yekuti ndiuye ndizokuonai, asi nachikumbira kuti utaure nemi pamwe muno muZimbabwe kwete kuAmerica. Asi vachibatsirikana baba, zvinhu zvamakandirongera zviye ndapa stage yakati ndodii. Muri kunyatsopanzwisa. Ndosaka muri kuona kuti kana iko zvinozvi unonzwa kunzi baba Mateo vari kutengerwa motokari kubva kuEurope. Ina asatamboonana nomunhu wacho, but zvatamiitira pafoni kana pakutaura ari kutoona atotengawo motokari, atenga imba, iye ega ndio panozoti ega nomwoyo wake kumunhu waMwari kundambodii kubvisa zvinhu zvitatu kana zviviri ndimbopa munhu waMwari. Ane mapaona. Handiti takunopedza chirongwa madzibaba Mateo, sekusara kwandaita kutanga kuti 2018 is an election year. Inguva dzekuti vanhu vari kukambena vachitsvaka kuda kuti vavhoterwe vapinde muofisi. Hamusi busy here nemacandidates ari kuuya achiti ndiropafadzewo ndivhoterwe? Izvo hazvingaita. Tonzwa kuti vamwe vanoita kun'anga, vamwe vanoita sisa. Ada kunzwa kuti imimi kwenyu hamusi busy here vanhu vachiya vachiti haini ndida kuvhoterwa seke kubudiriro, ndida kuita member of parliament for budiriro. Baba ndoita sei? Kutaura chokwadi mukobata Fumani hazvishaiki. Hakuna munhu asina kwaanoenda. Vanotenda mun'anga vari kutomhanya mun'anga dzavo izvozvi. Vanotenda kuvanhu vaMwari vari kudii? Vari kumhanya. Asi ndoda kukutsanangurirai kuti chinhu chese chinorongwa naMwari, ende hakuna chisingagumi. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Kunyange wakateta mbiri nenge kana kunyange inini. Asi nguva yangu yokuti Mwari vakuda havo kuti zvapera izvi zvinodi. But inokurudzira vanhu vazhinji kuti ngawanamate Mwari, munyatsopaterera ipapa. Zvinhu zvavo ngavapote vachitaura naMwari kuti chinda kuti ndiite, ichi ndoda kuti ndiite. Notikatarisa izvi kana zvematongerwo enyika izvi, isi hatikwanise kuzvipindira. Isi tiripo chete pakunamata kuti dai Mwari maita kuti tive nerunyararo, dai maita kuti vanhu vadye vachiguta, dai matiwinzira kufara, nokuti munozva zvinotaka Mwari vakapa upenyu munhu. But ukazorarama manje uchija mabhini baba zvinofamba sei? Nokuti nguva yako yekurarama kuti ufa, nokuti kana munamato kuti uite unouita uchija wachiguta. Ari mazona mutsanyo unofana kuita nenguva yako uchizoti aiwa ndiri kumbotsanyira chakati, asi chikafu mumba chiri handi mazona. Murume aiwa uchinyatsozva kuti murume arimo mumbamo, uchinyatsozva kuti mukadzi arimo mumbamo, mari yakazara mumbamo, ndichaenda kushopu. Handi mazona. Izvozvo ndo zvatinenge tichidai Mwari tikatarisa panguva dzaFarao Josefa achitengeswa paya. Pano nguva dzokuti wanorota hope, asi vadudziro vaMwari vakanga varipo vakadudzira kuti pachava nenzara, vakanga vachiziziva vanhu vakanamata chikafu chakachengetwa, asi pakazoya magutwa. Ani mazoona manje. Saka tiri kuti isusu vanhu vazhinji zvavanoita vachironga vachiita midzi dzavo ngavatange vapfugama vonamata, hazvina basa kuti ndiwani, nekuti Mwari ndiye akasika tese. Ani mapanzwisa indakatasikwa naMwari. Ndisaka makaona Mwari akati usatonge kuti ugorega kutongwawo. Iva netsitsi newanhu kazhinji kacho. Ziva kuti zvauri kuita izvi zvina Mwari, zvauri kuita izvi uri kuudza Mwari. Zvinhu izvozvo zvinonyanya. Ndisaka makaona kuti mufaro wakaipa ndonguva chii, asi mufaro wakanaka ndonguva chii. Saka unosarudza zvaunoda. Ukaita utsinye uchati utsinyewo. Saka tiri kuti vanhu vazhinji vari kuita kana kunyange zvomatongerwo enyika, vari kunamata, vari kudii, tiri kuti isusu munhu wese kunyange akutoshopera tiri kuti ngaanamate. Tendeuka unamata apa uchiudza Mwari kuti Mwari zvakati. Handiti sezvatiri kuita izvi
tiri kuita basa raMwari but tinonguwa yekuzivisa Mwari kuti Mwari tasvika apa iwe utaura kuti aiwa chitai zvakati ndotenda ngatiti ndauya tikumboita zvekudzidzisa ndauya inini ndira kuita member of parliament for Zimure Park ndosvika mondivheneka mungataura chiwari kuti Robert siyana nazvo unorusa zvazvinoita baba Tafuma so that ndisazopedza mari yangu nekunoprinta kana matshirt nemaposta ndichiti ndivhotere vobva mangonditi pachena ipapo shamani hapana wauri kuita unokuti kana tiri kuchiprofita kana kuti tiri pakunamata kuno chinonzi chehebhuru tisingareva hebhuru vaitaurwa waiwa naJosefa navamwe tiri maIjipita kuno chinonzi chehebhuru chokuti usawodze mwoyo womunhu muri yatsopati but chehebhuru chinotaurwa ichocho kuti baba izvi tine matauriro atinodi ani masinzo iwe kana uine njere unobva wanyatsonoti apa nyaya aisikuti ari mazona mai nokuti zvimwe ukati dyoka zvisingade kunzi dyoka ndosaka makaona vakuru vakati kutsuma kukwira goma kuri poterera asi mazona ukarikwira kahwanisoka even iwe uri kutaura wacho anokuvengasana kuti dzira mutsinyo kuti nokuti chinangwa kacha akamira nokuti vanhu vazhinji vanoti kana vachipinda voti chakanangwa pai kujaka ani mazona zvinomudzidzisa kuti ababa pamudye ivi saka vanhu tinoti ngavauye kunyange vari kudi isi chehebhuru hatirege zvakafanana nevanhu vatinoshandira onyatsonoti uyu nguva yake yekufa yadi yakwana uno chehebhuru chaunotaura ivo vachinzwisisa havaende vachinyunyuta ani mazona ndosaka muchiona kunyange kuchipatara kune makanseling even munhu abatwa nechirwere chenyika akune makanseling kunyange icho chatiri kutsanangura ichochi chokunziwo vanhu vane kenza ichi kune chi dhokota anonyatsoona kuti munhu uyu hararama but anokushingisa nokuti ukagodora munhu apinde kudenga tariro dzake dzinodi vanyatsopateerera saka wazhinji kana kunyange wateerera watiri kutaura nawawo tinenge tichiti namatai chinhu chese chaunenge uchiita udza Mwari ani mazona kitira kuti panguva dzaunoudza Mwari Mwari vakataura vakati ndiri Jehovha hondo zvinoreva kuti vane hondo futi vane chakanaka muri nyatsopateerera mubate nzwiso dzati kutaura saka chakanaka ukaramba uchirumidza Mwari vanoti munhu wese ngaabudirire ubatewo chipenyu nemaoko aka vazhinji nokuti tikatarisa baba Tafuma nei tichitarisa kana vazhinji vachiteera ini ndiri kutaura vazhinji vamunoona vasina kuchenjera kwenyama nokomweya mumwe munhu akatomboita mari munzwisise yekuti angadai akatitenga kana